This day, 10 years ago, 9 March 2015, journalist Iya Zvadhakwa in the middle was abducted by Zimbabwe state security agents. It was never returned. Sandapinda mashoko kubuda panapa pamusoro pe the journalist aiwa Iya Zvadhakwa anozikamwa nevanhu vese kuti aiwa ngomana akangonyangariswa 10 years ago dziri kumakiwa muzora nhasi. Vaiva vachimurememba vachiti aiwa Iya Zvadhakwa akanga ari munhu aiwa akanga ari vocal, akanga ari munhu vakatanga kuita peaceful protest nemademonstrations aiwa vachiramba aiwa the rule the former president aiwa Robert Mugabe. Subscribe or like or turn on the bell kuti tipinda panapa pamuna chinyora chiti the refusal by Mr. Mugabe's previous government to account for Itai's enforced disappearance, the failure by Mr. Mnangagwa's current government to do and meaning investigation into his abduction screams of culpability. Vanoposta mapictures ake seamuri kuona ayo aratidza kuti aiwa munhu akanga ari active nemamwe mabhanazi muri kuona vachiti aiwa Field Mugabe must stop down panguva yacho muna 2015. Vanoendera mberi vachiti he was very instrumental in our formation of the very first youthful direct but non-violent action platform called National Youth Action Alliance NYAA. Ndomashoko anobuda panapa vachimurangarira vachiti aiwa vakomana, if you remember 10 years ago dzatikuya panapa tichikaunda vakomana aiwa vari kuramba kuakaunda for him vachionekwa kunzi aiwa uya panapa zvakamboitika 10 years ago tikaona zvoramba zvichingoitika. Vakomana vari kuramba vachingobata majournalist vari kuonekwa kunzi ndo vari kuya vachi unmaska, vari kuya vachifomura zvese zvinenge zvichiitwa nethe regime. Imbudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu tudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.